Yaman, salibonani muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa ndokupai malatest anangachitika munyika yeZimbabwe pandokutapidzai zvinenge zvichitika mativi mana ose enyika. Nyaya yandadzoka nayo panapa ndeyeamai wekuba mwana, wekubatwa waine mwana wakamisa mugemenzi. Saka zvandichaita panapa inika kuti ndingokuratidza kuti zvandikutaura panapa zvine umbo, ndichangokuratidza mapictures amai wacho wabatwa kwamutare kudanga mvura. Pane kaaudio kandinako ndichakuplayirai futi kuti mukanzwa munhu ari paground izvezvizvi ari kutaurawo nyaya yacho. Then video yacho handisi kuita ndinyatsokuratidzai hangu because pane noise nekubvutana kwangu kuchitika ipapa basa ndakuratidza YouTube aizobvumira zvinhu zvakadaro, but ava ndo amai wacho avo wandakaisa pascreen apo ndo mai wacho wekubatwa waine mwana, anza kubatwa nemwana ane 2 years, then mwana abva watisai kumuhwandisa mugemenzi, but vanhu vazviona. Saka paipa, but still isusu message handina ndengoudzana mai kuti chengetai vana wenyu please. Nyika yatiri ino yaita se yashata, nyika yaipa. Saka ndo zvangana ndikuonesei ndikuratidzei kuti pakaipa ndo zvikuitika kwamutare kudanga mvura, kuti kuna mai wabatwa wanga waba mwana anova iye anga aine 2 years. Wambotisai kumutinya mugemenzi chichichi, but still zvatadza kushanda, still zvashaya basa. Saka izvezvizvi vari kunzi vari padanga mvura police station ndopavari izvezvizvi. Kana pachinge paine wana hama yake iri kwamutare angona kukonfirma nesu nyaya iyi, but still isu satoikonfirma kuti yaita kuona kuti mai ichokwadi chaicho. Mapictures ndaita se ndakupai mapictures ndoenda kuratidzai ayo ese ayandika. Saka ndo video yangada ndikuratidze ndikuonesei zviri kuitika. Thank you. Don't forget to subscribe kana kuti batawo pamapages edu atinobatika pasocial media akakunzi Zim Reality ITV.